Hello guys and welcome back again pazimu reality ITV zitarangori kuberekwa and DJ Sparks tipanamba patinoya nenyaya dzinotyisa dzinovhundutsa dzinosiririsa dzinosiyana siyana dzisinga dzichiitika munyika yezimbabwe nyaya ndinayo panapa inyaya yaprofet anonzi Prophet MTK vanowanika kunzvimbo yemufakosi vanga vari kumakuwa vaine family yavanga vachichenura then vachiti munhu akafa enda unomuka kune munhu akakuuraya uende unorwisa. Saka handire vhidhiyo yandinaro panapa da kuti muone chakaitika njekuti baba vakabata vane tsvimbo dzavakazopiwa. Stori yese ndinayo panapa timinzwise bhosi Prophet iwo vakazotravela from mufakosi vakaenda kunzvimbo iyoyo kumusha kwavo vakatanga kuita izvozvo zvese. Vhidhiyo yacho ndinaro ndari nguva ngwavha. Ndariwana vhidhiyo racho saka vakazingwa kumakuwa zvakawandawanda zvavichiitwa ikoko. Saka ndichaplaya vhidhiyo racho mubva mariona. Asi before guys, kachenge first time yekusvika panapo sino subscribe Zimu Reality ITV, gara wasubscribe uyezve kwachitorera kufacebook usina kufollowa page rakanzi DJ Sparks W. Gara wafollowa because zvakawanda zvatinoya nazvo each and every time, each and every day tichikupakurirai kuti muziye mugara muri up to date, mugara muri up to the time nezvinenge zvichiitika. Imwe nyaya iri important isinapinda panyaya inofanira muri kuona namba dziri kufamba pasapo. Inonzi iyo absolute wetland vanoita iwo zvemabhoho, vanogadzira mabhoho, vanodrila mabhoho. Saka munoona kuvabata kana muchiita maservices ese ari apa apa, ndokubasa kwavo chekuchekwa ikokoko, ndokwavanoita sekwavanodana vachinzwa uyezve vane maprize ari reasonable. Makavabata makatabva kuna DJ Sparks pane madiscount amunokwanisa kuita se amunokwanisa kuwana. But for now rege tichimboplay video raprofeti tinyatsoona zvese zvaiitika ikokoko kumusha ikokoko, tigara tine updates akakwana. Ndoda kuti mugara muchiziya guys, nzvimbo yokarima muri musha kumakaha kuri kwamutoko. Ndoda kuti ndichenure baba dzimwe nguva. Awanonzi Prophet Tiki, Prophet Tiki, I think tisupposed kunyatsoenda se kunyatsovaburitsa so that namba dzavo dzinowanika futi kuti vanongoida kuso vanongoine maproblems kana vanongoine masituation akafana newaya vanongoida kubatsirwa vanongoasaita se kuti vabatsirika ndii vanongoasa kuti vabatsirika. But for now rege timboplay. Vanhu vanopinda mukati medzin'anga vachibata zvavanenge vabata, asi zvinozoita kuti zvinozoita maresults akaipa kumberi. Nhasi ndasvika pano pamusha semuprofita ada kuti abvise unongwa hwese kana kuti mhepo dzose kana kuti zvamakanotora kuchivanhu tichikupinzai munyika yemweya mutsvene. Nhasi ndaira pano nenyaya yekuti pane mufi akatofa guva richitori nyoro. Saka dzimwe nguva muri kufiwa musha kasingaperi zuva nezuva. Saka ndauya pano kuti ndibreke maaltars anoita pano pasazofiwa zvakare. Saka handigone kuti ndiite basa rangu pane chimwe chinhu chechivanhu chiripo. Chese chinonzi chechivanhu chese ndinoda kuti chibude. Amai ndaya kuzokuchenurai, ndaona iwe haudi zvechivanhu. Asi murume une dzimwe nguva anoda kuisha mwari dzake dzimwe dzanotamba nadzo. Andifunga kanzi rasa izvo rasa chimwe chinhu chakakosha muupenyu. Asi pane dzimwe nguva dzokuti hanzi kunamba ndanzi vimpana Jehovha urege kuzenda mapakunji panjere dzako. Handitika dzimwe nguva pane dzimwe nguva unoona tsvimbo seyababa asi kuti uti tsvimbo indei sababa samai zvinonetsa. Asi nhasi ndauya semuprofita ndikuchenurei, ndichenurei vanhu vamakabereka vese zvinorwadza. Hamusi kurwadza here nemwana akafa? Hamusi kutya? Ndatenda. Takubvisa katuri kakesi kari mumba. Handitika chii chamuri kuziva mama chiri muno chechivanhu? Mbomune ndiro. Ndiro yemuti? Une makava. Makava ma mahari munofoja. Foja yebuti foja ndakati mwanayo South Africa ndindakara nayo. Zvinasemi zvamunosemi ko baba? Ndizvozvo hapana zvino. Hapana zvino? Pane tsvimbo? Tsvimbo handi. Yakaenda kupi? Ndakange ndisina tsvimbo. Yanga iri yababa? Handizve baba kana kuti ndiwangu anazvini. Ndakange ndine izvo ndaitaura zvee bakatwa iro ndakaonderewa bakatwa nendiro nejira. Nejira ndichinzi ndiri kusvikirwa nasekuru. Chinosvikirwa nasekuru? Wachibva wambera kwandiri. Alright. Komushonga wamakanotora makazoisa pai? Mishonga yacho ndakairasa nguva
taina mata uko ndipo yakabva yatowa ichibva yapiswa. Ubva yapiswa. Asi handimaona kuti kupiswa kwaita mushonga hakuna chinhu chachika chinja. Asi chinoita kuti zvinhu zvichinje ma altars. Ekuti imimi mutaure kuti andichada kuconnecta nemushonga kurasa chinhu hakusunzwa hakusunzwa ita se wasunungura vana. Kusunungura vana kutora mashoko ekuti hapasisina zvakare pachashuwa imimi mwachi makambotara pekutanga ndimunofanira ku reverse every negative words. Hazvekuti ivo chechejo taipinda ndaindotuya nazvo kuti. Alright, ndazongokata ka sound akabhozi kana copyright. But nyaya iri ipapo ndeyekuti ndifunga muri kuiona yese yandega pakuda kunotorwa manje zvinhu zvacho zvimunzi zvechiwanho zviripo pane zvavainazvo. Ndozvada kuti tichione. Ndozvada kuti tase tichione. Ndonyaya iri apa papa guys. Avanonzi prophet MTK vanobva nenzvimbo yemufakosi kuzvigure uku ndokwawo ikoko. Vari kurwisana nazvo zvigure pamufakosa. Kwana Captain Mufombi. Saka kutiona kuti sound yayo inoperera pachibo because ndisoda kuzorwa necopyright mona. Saka chingoitika pano ndechekuti vari kungonotora chizvi zvacho zvemushonga zvechiwanhu zvacho zvamuchitaurwa. Saka from there then tobvatata sei tobvata ona kuti tingaita sei tobvata dzosa sound because pane sound pese apa pano chachimbotaurwa. Pane sound vari ngoti mungoone zvese zvaiitika saka ndasiyana sinada sei ndisina kusvikata. Makapiwa semwana wanzvadzi maipiwa ndezvaatete zvehanzvadzi yenyu maipiwa muchinzi kudii zvakanzi zvinoenda kuna baba imi baba imi muchizvitore ndiro iyi munoitore nai makapiwa yekuini baba aiwa taurekaaiwakapa musori ndezvekuti inini tinga ndakakutsanangura kuti inini ndaizviziva pazvakandonzi zvinoenda kuchia chimumirei baba manje makati pamusoro ika maakuita kunge maakuda kuenda musoro kwangu andika nai ndikutaura chokwadi kuti plate e andika plate e pafa munhu hanzvadzi yenyu iwe ndiwe baba andika vanhu vagoverwa nhumbi dzese zvese zvapiwa vanofanira kunge vachipiwa iwe wopiwa ichi chiri chechivanhu kuchipirwi kana mamusina sungarumesa ini ndanga ndisiri kuzviziva ndikutaurei handizvizivi ndirikungopinduro chete imimiwo ndikukupindura ndikati inini hakuna izvo ndaiziva zvaindozi paruzhinji panogoviwa midziyo saka ndikagova izvo ndikakupa mushonga zvandikakupa unotambira kana ndanzi ndisingazivi ndinongotambira aiwa tinotobvunzwa kungu wangu ari pa kuzikana zvaiitwa nevadiki saka panapa handimogona nhari dzababa handimogona ndakuvasunungura handika nokuti izvo zvindakakupai mugoti waamai amai panapa varipo mugoti yaveda kugovewa ndikaipiwe mukapiwe remwana murora anoipiwe ine ndomusha kwani saka kuona murora akupiwa ane zvaanga achiita naamweni pane shumba ndaingaona yayo asinda kutaura manje baba ndikuona kuti vari kuita nharo dzavari kuita zamajijata akabatabata abatobatoi zvakaita se ndaapanapo iva vasi kundiziva manje vari kufora ari kuona nokuti waungatambire autambire zvinhu zvehanzvadzi yako zvechivanhu nokuti chinhu chese chivanhu chinobikirwa doro right apa pane nyaya irapa guys ngatimboonesana uda kuti mukomendewo nyaya iri panapa mukuru vanangu vari kuramba zvinhu izvi bada vanhu vese vakungubvuma kuti aiwa kanakana vakutanga vakuagiriya naprofet watifika naprofet vari kupomera munhu unoti kudinai guys isti panapa kungoanalyza nyaya dzese tichionesana tichivhurana njere food for thought. Saka mukuti chine nyaya yekutaura zvingangodaro here baba vari kuramba zvinhu zvavanoziva chine sungano yachinoita wongotambira mama muna kubvunzwa kubvunzwa kuti chinhu chehanzvadzi chinopiwa hanzvadzi pachi chiri chechivanhu dairi mombe pamwe taiti pamwe mombe hai mombe ndingataure nokuti pamwe mombe dzinofanira kungouya hai isi kutodzidzawo boys isi taigona kungozvipiwa izvo tichingoti hande zvehanzvadzi yangu ngazviuye ko izvi zvonoitei hapane zvitaizvo toboti baba vafa ngavaende kamumarinda nazvinhu zvavo handiona zvinhu izvi zvazviri musha
kwa kwa hanzvadzi yani iyo ndobva vanotora mhepo idzodzo vaenda dzomusha menyu chavakadzitorera chi kwaikanini mama mati vakadzina ndi mambo aiwa ndikuziva ndibaba asi vakadzitorerei koraiti vakadi kokutora mbhedha wairarira tete wairara hanzvadzi yavo mbhedha makadi wopiwa baba ndakauramba makaurambirei ndakati ndingatori mubhedha ane vana vake pano wazvo ko mushonga hana ko izvi haana vana vake aiokuseka kana tichitaura toita fanike tichiita majoko tiri kuti aikona kuseka tiri kutotaura tiri kuda kuti tuidane newawa inini mufundisi muri kutaura chokwadi ndikutaura kuti mubhedha sei musina kuupiwa ndakange ndapiwa zvese ndobamazviramba nomawadrobe ndikati ano pane mwana musikana andingatori zvinhu izvi mubhedha ndiwehanzvadzi vangu aiwa muzukuru chidini chitora hako izvi manje vakuru vakange varipo kupfuura inini vanoti isusu mutemo zvinhu zvinoenda kupi kumusha kwazvo saka semunhu ndisiri kuziva ndakangoti anofunga zviri raiti orit baba imimi sezera renyu eitechi 82 years amuzere kuti ndiro ine chivanhu iroratidza kuti ndiro yakatongobikirwa zvi sadza rechivanhu nemuronde sadza rechivanhu haribikwe pasina zviri kubikirwa pasina hwekushava uri kuitwa saka pazvaitwa zvemi muchitora maite mukutora chii pambokubvunzai ndakuti mupindurei pazvaimufundisi apa handingagone kukupindurai ndiri kukutsanangurai kuti inini hapana izvondai mukundinzwawo dare rimunhu ndira kuedza kuchendura baba vandika ndati pavaitora ndiro iyi vaiti vari kutora chii vatanzaziziva fundisi asi kuese kuhembe kumapleti kumbhedha vakaramba asi zvavana kuramba waindoti zvinoenda kumusha kwazvo moenda unoitei nazvo ipapo kusaziwa ndipo ndikutaura kuti kusaziwa saka ini handina hangu chandichataura kumashure kwenyu baba handitika ndavazongokuchendura pano pamusha kuti pano pasafii zvabatike ini ndihangusa ndateya pano kuti akabata bata ngaabatwe batwe nezvaakaita se nezvaakabatabata manyatsonzwaere nekuti achera gomba ngaapinde mugomba rake nokuti ndiye ari chera ega kwete kuti umwe munhu ari kuvaviwa iye asina kubvira adya piripiri zvabatika ehe saka zvinhu izvizvinhu izvizvinhu izvi zvinhu izvi muchiri kuzvida here baba aiva ndichazviitisei sei makusazvida ndezvekuti ndazonzwa nhoroapaivhiritiki nyatsoiteererewa ondo kuti zvinokonzera mamhepo sezvino izvo ndaindoti asi munhu ndi kundodzibaba hezvizvi kana mamisha mese zvinongonzi vazhinji vanongonzi izvi zvinoenda kumisha kwazvo mazvona kuti zvinotokosha kuzvichengeta zvinokonzera kuita se kuunza mhepo orit ko kwakazobva mhepo ichibva kwakumusha kwamakaita se kumusha kwahanzvadzi yenyu chiri makatora zvinhu zvangu ngazvidzoke munoita se ia tinenge takutoona kuti zvingafambe sei ndotofamba anenge yamadambudziko ndichienda kototsaga kuti naizvinhu zvaakunetsa manyatsonzwa shona ndataura kuti baba zvabuda pachena kuti baba tomboti havana kuzvifunga kunotora zvinhu kuti zvinozova pamatambudziko noti zvinhu izvizvi pazvakatorwa nehanzvadzi yavo vane marichos avakatoita kuti vazvitore hakuna chinhu chechivanhu chaunotora zviri nyore une zvaunototanga waita masacrifice iwo ndobva wanotora ndobva wasvita zvavo ndozvangofanira kunotora kwakaita mushonga kumozambique ndobva waita wavo asi izvezvo wapanduka mushonga iyoyo waakuuraya vana vako mbudzi kudya chi anzi mbudzi kudya chi anzihuku inodya chi mazai ayo usingazive nokuti chawakandira ndobva wadya chawakandira noda kwokuti unenge wabata zvinhu zvisingafaniri zvichibatwa orit kun'anga iyo makaipa chii mombe mombe yaiti munozodzoka ereka kuti hamudzoki yakandoti tapedzerana ipapo anitapedzerana orit maita basa mwari vakuitirei zvakanakaiodyaakuti hamuchaziva kune fodya izvozvo ndakatotengwa nomukwasha wangu ndakatoitaatiendakenda kumusha munoputawo fodya imini ngomi wakuwanza muzvinda sei muzvindosuraso aiwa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 aiw
pane nyoka yandiri kuona mushonga iwoyo uri kuchinja kuita nyoka saka nyoka iyo ndiri kuzouraya vanhu mazvinzwa saka nyoka iyo ida kusaenda iteya pano muchaiona pai kana maiona ndizivise zvokubatika mundinyasara mese muri kana maiona nyoka iyoyo ndizivise inoti nyoka iyo muchaiona pano maiona kumandizivisa kana kui makairova musaipise kana iri hombe ivhare pamunoivharira munoishedza pano noti nyoka iyo muchataiona pano zvabatika maka pane pane zvemazuva apera makatomboiona pane akamboisangana nayo hapana ndatena ndakushita basa rangu ya pakaipa mukuinzwa sei munoitonga sei nyaya yekutaurwa parape munoitonga sei nyaya yekutaurwa parape kutaurwa na prophet nyaya iri padapa iri very tricky dara hongwe ane mushonga yake yakabatawo but imwewo hazvingangodare prophet wako wapomerawo kuti nyaya yanyatsobude zvakanaka amen stiwo apa takumakuwa rege tinzwe kuti munzwe mucomment section kuti mukuionawo sei nyaya iri padapa tichionesana tichivhurana ngatinzwe kuti nyaya yapera sei handiti ndambopoza apa because pane sound ine copyright saka tizvatisikuda tizonzwe apa kwakumakuwa ngatinzwe nyaya dzekumakuwa man yemashoko atazinotaura handivika inoti vataure mashoko andoti vataure vachisunungura chi muri chiti panapa pana munhu achaura zvakare ngauye nekuda kwerufu rwani kwete rufu rwani kubatikire baba taurai mataura munoda ndiri kuda kuti pana handichadi kuti auye munhu pana mufi ndaakuda kuti kuda kwamwari ndiye anogona kuita izvozvo kana ari muwenge ari kuuya pamberi pano achikurudzira kuti ndigoti mishonga yake handichadi kubvira zuva renhaya hamuchada kuti paite sei kuita rufu hamuchada rufu kunani kunani kune mhuri yangu itai mweya wakaipa mweya wakaipa ngaiparadzwe ngaiparadzwe nezita rajesu nezita ra miko dzose miko dzose dzandakabata izvo ndakabata ngazvishayiwe simba ngazvishayiwe simba kuvana vangu kuvana vangu hakuna achauya pano hakuna achauya pano nguva yekufa isati yasvika nguva yekufa yasati yasvika zvese zvese zvandakatora mukusaziva zvose zvandakatora ndisingazive kumozambique ngazvidzokere ikoko ngazvidzokere ikoko uri mushonga werati uri mushonga werati asi nhasi wandipandukira wandipandukira go back to sender bo back to sender ndatenda ndinonamata semuprofita hakuna zvakare munhu achoya pano nguva yekufa isati yakwana ndaakutaura iye zvino kuna jesu anosunungura vanhu aya mafuta ekuchenura panzvimbo ino wese achasvika pano achiombera wese achasvika pano achiteketera aitiva achishedza vanhu pano kuti vafe iye ndiye ngaaite sei ngaafe wese achauchira pano achiombera wese achaumbukira pano vese vanogara pano matare nguva dzemadekwana ivo ndoo ngavafe muzita rababa ndere mwanakomana ndere mweya mutsvene ndokuti akabata bata ngaabatwe batwa nezvakaita sei ndakuti mudzoke zvamutaura mashino mangu andika itai akabata ngaabatwe batwe nezvaakabata bata wese anoombera pano achitaura mazita iye ndiye ngaafe pano taramba rinda gore rino nerinouya tinoda munhu anofa rufu rwamwari kwete rwevanhu wese vari kuita matare pano nguva dzemadekwana vachishedza vapenyu majangano enyu amuri kuita pamusha uno ngazviperere pana uyu ngazviperere pana uyu ngazviperere pana uyu tinoziva kuti une shungu dzekufa muka today uende kune munhu akakuuraya kuti tizvione jesa nekuti wakafa nguva yekufa isati yakwana tauya pano tauya pano nezita rajesu wese akabata mushonga akaisa mhiko dzake achiti ufe
Enda unora iye. Enda unora iye. Go back to sender. Go back to sender. Vajaira. Vajaira. Kutitora vanhu. Kutitora vanhu. Gore negore. Gore negore. Today. Today. I reverse every way. I reverse every altar. I reverse every altar. I reverse every case. I reverse every case. Chose. Chose. Chavaka pfugama. Chavaka pfugama. Vakataura. Vakataura. Vakakutsipika. Vakakutsipika. Iwe Jessica. Iwe Jessica. Kana pana akakutsipika. Kana pana akakutsipika. Achiti usamuke. Achiti usamuke. Muka ezvino. Muka ezvozvi. Muka ezvino. Muka ezvino. Muka ezvino. Muka ezvino. Go back to sender. Go back to sender. Akadya miripiri novaya. Akadya miripiri novaya. Iye akakuraya. Iye akakuraya. Ino norai. Ino norai. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Hakuna mepo ichavhuvhuta pano. Hakuna mepo ichavhuvhuta pano. Pano ngapabatwe mari. Pano ngapabatwe mari. Pano ngapararamo zvatinoda. Pano ngapararamo zvatinoda. Pano tikakudya zvatinoda. Pano tikakudya zvatinoda. Hakuna varoi vachaumburuka. Hakuna varoi vachaumburuka. I speak favor. I speak favor. I speak deliverance. I speak deliverance. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndakabata bata. Akabata bata. Ndabatwe batwe. Ndabatwe batwe. Ndezvakabata bata. Ndezvakabata bata. Tinotaura utano. Tinotaura utano. Pano ngapadyiwe zvapanoda. Pano ngapadyiwe zvapanoda. Pano ngapadyiwe zvatinoda. Pano ngapadyiwe zvatinoda. Pano zvakurarama zvatinoda. Pano zvakurarama zvatinoda. Tinotaura mota panzvimbo ino. Tinotaura mota panzvimbo ino. Tinotaura mota panzvimbo ino. Tinotaura mota panzvimbo ino. Dzimba dzakanaka panzvimbo ino. Dzimba dzakanaka panzvimbo ino. Iye akabata mari yedu. Iye akabata mari yedu. Iye akabata basa redu. Iye akabata basa redu. Ngabate rake. Ngabate rake. Kwete rangu. Kwete rangu. Ngabate vana vake. Ngabate vana vake. Kwete vangu. Kwete vangu. Akadya miripiri novava. Akadya miripiri novava. Ndiendava viwe. Ndiendava. Tapfugama pano. Right, I think yango prayer iye akadya miripiri ngavaviwe nemhiripiri yaakadya kwete kuti ndodya mhiripiri inini iwawama panext no zvino zvifambe zvidaro ipapo apa iunderstand so maona guys zvanochitika apa maona zvaitwa kumakuwa maona nyaya yacho ichiitika soona kuti tada kunzwawo macomments enyu maonero enyu nemafungiro enyu pamusoro penyaya iyi ndozvatada kuti tichiite se tichinzwe izvi zviri kuitika kuchurch kwaprofeti MTK kunzvimbo inova nzvimbo yemufakosi aiwa kumufakosi kune mafirimu handii kune mafirimu akawanda sa guys thanks for watching thanks for supporting Zim Reality ITV always remember that fear not sin not kana uchingochitorera kuyoutube don't forget to subscribe kana uchitorera kufacebook papeji rakanzi DJ Spark ZW please don't forget to follow our page for more video like this one too. But anya zakasena sana dzinge dzichitika matiu mana ose enyika yeZimbabwe. But before sandaenda futi ndimwe nyaya iri very important ndauya neabsolute wetlands inokuita iyo bore drilling and installation. Saka kuti guys kachinoda kudrilwa mabore mida kuiswa installation vakomana vari trusted ndivavava kambani iri trusted ndiyo iyi vanogona kushanda nemi zvakanaka makavafonera makatabva kuna DJ Sparks mune discount yamunowana pane discount yamunowana sa guys fambirai nyaya dzacho nyaya dzacho dzifambirei zvinhu zvifambe zvakanaka I am out don't forget to follow Jesus Christ sa ishe namponesi upenyu hwako tsvaga Jesu achawanika sa ishe namponesi upenyu hwako I am out thanks for watching.